Na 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 yakabata dzidziso yandinayo kana dzidziso yangu yakanyanya kugarisana nechidiki vane rwendo vane nzengo dzavari kufamba dzakasiyana siyana muupenyu vaine zvinangwa zvavo zvavanoda ungabva vane vadiki vari kupuraimari kusvika vari kumayunivhesiti vane zvinangwa zvavo zvaanazvo umwe namwe ari kutarisa kuti oda kuti ndizoitawo zvakati ini ndakanangapo ini ndakanangapo ini ndakanangapo saka musoro wechidzidzo changu chiri panapa inoti focus towards your goal. Focus towards your goal. Kana tichitaura muchishona kuti izvo kana tichiti focus tichitaura kuti izvo zviya zvokuti unenge wakananganidza kunanganidza that is the focus. Goal yako pawakananga pauruda kuenda apana vako vakamboshandisa kuti asi makamushandisa rege nai vamushandisa rege ndianani vamboshandisa rege munoziva unolainaka handi rege niya yakadai apa koita ganda riya rege dzacho zvineraunesa urove chinhu unofanira kulaina apa nenika ukangopesanisa pichana kudai wakosi. Saka you have to align your goal in the focus yemanje asifa kangoenda pasaidi chete zvadi vapesa mune vana vari kuprimary kuno simukati mbona very good alright garai pasi ko vari kusekondari simgaito ko vamwe vaenda kuti vari kunzira sekondari dzasi form 1 to 6 ani ko vari kuuniversity neuniversity remunhu it's a fair privilege, right? Apa mubvunzo wekutanga vanhu vandinawo ndamboti hamutsanangure what is focus? handinoda kunyanya kuzva kuti kubva kune mayuthi nemamwe HD. Focus chiva. Taurite. Yes, am. Focus chinanga. Mumwe. Okay. Focus zvinoenderana but focus kunanganidza auri kuenda pa chinangwa chako chidoko focus yako kunanganidza kuenda pachinangwa chako ko tinonzi goal apa chii ndakauta kuti toda kuti zvoti expert tinonzi goal chii ko vamwe muri vamukudzei vari vano yesama ambition yeah good that's another definition in but mwanga ndo ndo
Objective. Objective. Yes, objective, yes. That is correct. In simple terms, tichiti go, no, patukamba bora baya. Tizo chati ndada chema. Tida kumwisa. Patika kumwisa ipa. That is the goal. But a definition yanda kona from research object of a person's ambition or effort. Object of a person's ambition or effort. An aim or desired result. In the end, the final objective is to score, to hit the target. Attacker 9. Right. How do you choose your goal? Not choose a say. Go yeah. Say moon. These are not alice. And I'm very much in the programs. But on Sunday, again, the time you go and I be Samaria. You know, correct. Yes, some got to. Unendele usko. Your future. And is it? Mwendia ni futi. Prima. Ba prima. Saga msukuru ndo zamende. Bora uzeta denti. Bora atone. Muma, ndio uko kwa hilo. Hapa ndio bado ndani wa mbele. Wana vikufaima. Anatipendeza wanadu kuko. Wadau ndio huko. Nobody. Azimana alipenda kuni. Maana yeye kulipenda kuko. Unomuti alipendele kuko. Ano alitamani wangu kama ti azodi. Inda kunodzidza. Made? Inda kunodzidza. Kwenda kunodzidza. Anodzidza azoona upenyu hwake hwakanaka ramangwana. Saka isusu vabereki kuvana vari kuprimary tisi tinoseta agenda yedu, tiri kuseta agenda, tiri kugaida. Mukatarisa maanswers apiwa apa, mana ari kuti anoda kuita engineer, ane idea yekuti zvoengineer but kuti izvo asvike pauengineer anongoziva kuti anofanira kuenda kuchikoro. Zvimwe pakati apa haasati aziva. Saka unoona kuti izvo focus yake on the goal is very limited. Pamusana pekuti izvo apa haazivi kuti izvo anomaneuva sei, but ari kuziva kuti zvanoda kuita ndezvekuita engineer. Saka vabereki is very very important, especially pavana vaya vanenge vachiri kutanga. Mwana primary focus yake inofanira iri yekuti izvo adzidzi apasivise aone kuenderera mberi achizoita chii. Anofanira kuzviziva izvo izvo kuti azoita engineer anofanira kupasa. Saka anofanira kudzidza, and vabereki you become pivotal. Ipapa ndo pamunonyatsa
Pamufana unyaso kualaina mana because dzimwe mwana anozongokuva unoswera nevamwe tichijana majigi tichitamba bhora tichidii. It is very, very important. It's a very important part iyoyo nekuti izvo takakura zvichinzi hanzi dzinonzi hanzi doro rinoshata musi waratangwa nditi munoziva vabika doro ma7 days usakakurira kumushaka taiona nhingi richibika yatoziva manhingi mastegizai ukangoritadza panhingi pamasutu nepamhanga paya pakumberi unoda kuzoisa unoda kuzodinga zvatoshata vanhu vanongouya vachiti doro renyu rinoshata. Saka pavana apa ndopazvinotangira ipapa, framing them, aligning them to that goal. Vana vadi pasazotanga kuti izvo mwamunzira umoma mozotanga kuita zvepasitana vane gumi vaya pasina planning paya because panozoita a diversion. Kana wakananga egoo apati a diversion inozoita ipapo. You take your eyes off the ball. Ndizvo watotorerwa. Pane ningenda handiti tinowacha bhora vazhinji vanowacha bhora pana. Mambo vachinzi munhu atsika nyoka. Anongaita aiwa tataona vanhu vanoziva kuona vanhu vakanyarara. Sei anonga ati aiwa pane kuhwishura ka koita kutsika nyoka. Alright. You take your eyes off the ball. You are focusing. Go area. Kana kuti bhora wapasirwa riri kubuya handiti. Uda kumisa bhora ndere round. Uda kumisa, uda kutsika kudai. Worimisa handiti. Iwe uchati bhora rapfuura iwe wakudzikisa gomba. Ratorwa. Kana ari striker amwisa, kana ari defender atodi aclear. Watokona, you're taking your eyes off the ball. Watokotsa ipa. It happens. You focus, you don't have to side track. Kana kuti izvo bhora riri kuuya yomuda kukunika a glance gone. Saka maparents ipapa vatoda kuti izvo vachenjerere. Saka kuvana vari kumaprimary kubuka vabereki you have the key. Saka ndopamunoona kuti vana zvinosiyana nekuti vana ngavazwisise their situation at home. Situation yedu yakamira kana masituations akafanana. Kana aenda kuchikoro anofanira kuunderstanda situation yake kuti yekwedu neyekuku dzakasiyana. Mwana ngadzidziswe kugutsikana nezvana because ndo zvimwe zvinozosaidisvika vana pane zvinamba zvamunenge muda kuita and they get lost. Saka ipapa pamutizo tione kuti izvo tabatsira vana especially vari kunhingiwawo. Saka there is your background. Kana uchichuza goal yako, your background, you are present. You look at your present situation. And this you are setting your goal. Pandiri banasa imini. Imini andiri zanda kugutsikana nazo. But fine, I am satisfied. I want to do better. I want to aim better. Then there is what I call your idol. And chiti your idol. Uine someone or something which you emulate. Taenda dogo, taenda ito zakadai. Jishike hapo panani mkuu.
ani muri kuizwa nyaya yangu. Saka pana pauda kutizvo pachioneka kuti no, how did this person get there? And how can I also get there or even go beyond? Saka panonga pakuda kuoneka the goal now and the focus. Kune inonzi personal vision. The personal vision goes beyond the goal. After the goal, iwe uri kuona chicha wakuona kumberi kwako iwe wakufura goal iyi zvimwe zvauda kuti izvo uzoita ndezvii. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatinofanira kuti kunge tichitarisa izvo. And ndoda kuuya kunhiki kusekondari. Pedzisa ndaenda ipapo ndezvekuti kana tichiseta magoals edu, magoals edu haafaniri kuita rigid. Kuti goal iyi yakaseta idzi yasoka ndiyo kana daizviite sei handichinji. Hazvidaro. Kune atinoti milestone. Mwana anogona kuziva toda kuti mwana wangu kana achinge apedza grade 7 azodai, handiti kuti azopedza form 4 azodai, azopedza form 6 ozodai, handiti. Grade 7 is a milestone. Anogona kukwera. Form 4 is a milestone. Anogona kukwera kana masubjects aanobuda nawo hazizoenderani negoal yake yaanga achida kuti aida kuita engineer but abuda nemasubjects enhingi emaarts omuti izvo ramba uchiita engineer. There is need to refocus. Handiti akutochinja goal ipapo. And pakadaro ipapo pananga pakuda kuti izvo pana pakuda zvinana career guidance. Vanhu makutogara vese vabereki nevamwewo vamunogona kuti vanogona kubatsira pasituation inenge yavamo. Handiti ine vamwe ndakati anoita vangu anotoita doctor chete apa ane macommercials hazvibudi. Kana kuti anoda kuita engineer apa ane shona nebible knowledge. It doesn't work that way. We have seen people fail. Vachifoira vana havafoiri. Vana vabereki ndo vana vavakufoira vana manje. Kusvika kuonetsana nevanhu kuuniversity ini wangu ndoda kuti aite vamwe vanozongopedzisira kuti tosiya zvakadaro oita mozoona kuti hapana zvamunonga maita. Saka ndiri kuti izvo at those milestones grade 7 form 4 form 6 at those milestones there is need for a review yemagoals kuti tione kubatsira vana kuti child zvinoti zvinoita ndezvi nekuti vana vacho as well they have to be flexible because vana imimi mune problem one gona kuti hanzi ini maparents ndezvekudhara izvi zvakutaura izvi sta mafom 6 iyo vakaperera form 4 nenhiki technology dzavo izvi hapana zvavanoziva. There is a Nigerian proverb yavanoti hanzi the young can move fast but the old not well. Nomhanya kuendawo but munozosvikirwa makamira ipapo pakusara kwekuti hamuchazivi kwenzirai hamupedza. Vanogona kunga vasina kudzidza kuenzana nezvamakaita but vanonga vachiziva kupfuura ipo. Handiti tiri kunzwisisa. Okay, magoals edu tinomacreata sei? Apa ndinosiya wekuprimary ndakuvasiya tombovaisa papandi magoals edu tinomaseta sei? In fact taona goal yedu, how do we get there? University muri taurire
ndimapa tuze hello how do you advance towards the goal? Okay. Kati magozi edu tinotanga taona kuti tinotori paunda ako haisikuwaneti toda kuona kuti in future toda kuzoitei kuti paunda kuti haenjiyeri nezvimwe zvezvezvi saka ndida kunatsoona kuti ndikumeka sure kuti subject achona ndikumari tikunazomaziva anoita kuti tikwanisa kuzoita program yevatapedza komisisi saka ndina kufanwa kuti takuenda kuti effort andabvisa pakurudzika kwangu vachona ndasipedza komisisi ndakuenda unonyora magoals ako. In fact, unogona kuita ma-sub-goals which are sort of ma-missions ekuti izvo anozoconvert izvo uzonanga pagoal yako handiti right. Then you have to create an action plan. Ndizvo haungomuki nhasi wachiti izvo ndoda kuerenga chakati ndoda kuerenga chakati. You actually have to plan. Tenge nekuti mamodyo akufamba nawo mberi api nekuti unofanira kunge uchiziva kuti izvo right iye zvinezvi semester ine zvatiri kuita ndezvakati. Saka for me to be able to actually achieve my objectives for the semester so that I remain focused on my goal ndofanira kudai. Natengi kuma university iko zvino tine maproblems azviti maproblems andikuona zvangu ndeyekuti maassignments tiri kudi apa time yako apa yandatopiwa apa iri kutaura kuti ndoda kuti kurumidze but chandida kukwedza kutaura ndechekudai sometimes we cheat ourselves. Yeah. We are achieving our goals. Hanzi pane apedza assignment erapa ari tumiro vanhu vane assignment yotumirwa pabhuku nemumwe anenge apedza wotochinja wosubmit. What is that? It will catch up with you. It will catch up with you because usaona kuti kana time yacho yasvika chaizvo wasvika paunoitwa interview ndipo paunozoona kuti hauna mungwara pabasa chaipo waona zvasoka ndipo panozoita kuti munhu akabva kuuniversity iro akubvunzisa anoti tufu kana peutangira haana. Saka have you focused on your goal? You have cheated yourself. Okay, this can you kuda kuzinenga ne time yangu pana kwa Yesu. Dodango tindi okay, ndoda kungodzokera paningi pama-parents first. The parental guidance is very important kuvana. It doesn't mean kuti inge primary here, secondary here, university here. Then pane etiquette anditi tinoziva tese kuzvibata pahunhu hwemwana zvinobuilda discipline inoti izvo munhu arambe ari focused. Then apa toda good acceptable behavior anti-drug anti-social. Kune mamwe mabehavior ari anti-social aya vabereki ibasa redu because tisinogara nevana vedu. Schoolwork tracking
neassistance. Vamwe vanongozi kunonzi kuposa, makambona munhu ari kuchovha bhasikoro anomboregedza maoko achiposa richienda rakadaro. Hazvifaniri kudaro man, because that focus will be lost. Then parental bonding is also very important. Sometimes vanaka kana vangoti kuretu vatangu vangu vasiye vachingoita hatina time yokumbonyatsogara navo kana kuti tombotorana akatipinda pakati muchiswera navo. Isi takataurwa kuti zvanzi kuziva benzi kuswera navo kana abva kusekondari kumwe anga musiri bonding kwanga kana adzoka pasina parental bonding munozoona kuti izvo panoita problem. Nazi vanouya kana sisi vanouya vosvika pamba vaswera kwakwa vaswera hamuzivi zvenyu vaswera nedzimwe shamwari dzaanadzo but kune zvimwe zvaakabva nazvo kunhindu kubhodhi kwaanga auya paya dzinongotendera dzinongoti gari dzakati zii dzokuvasadza dzomwa dzichiona tv hapana zvaanonge achiona patv panonge achingotitarisawo apedza kwakwa abuda aenda kunoramba. Hapana zvambotaurwa pakuti izvo saka zvakadini kana kukurukurawo nevamwe hapana right. Kana kuti dzimwe nguva munoona kuti izvo masiya $2 muzoona hapasini atora mari apa ndiana atora mari apa hapana ataura mumwe musi $5 apo muzoona pane zviri kuitika pano. You are not supposed to be quiet. You are supposed to ask yourself, what is going on here? Pane zvakuitika. It's either akutora maningi madrugs kana kuti akumwa zvido. Kana paanoya akanyarara paya pa. Azona. Paanoya akanyarara paya. Aja anonga akadhawa kana atora maningi madrugs. Kana pasina zvamaita pamwe mari anozongo kuzarurira mumwe musi anoti akagara ipapo obva atanga kubutsa doro racho. But chandiri kutaura paka ngatitarise kuti hapana distraction yapo. Pane distractions anonga apo akupisa mwana pagoya. It's very important. Vana ngavadzidziswe. Kana vasikana chaivo zvimwe zvacho mabudire azvinozoita manje ndezvekuti vana mai vanogona kusangana nevamwe madzimai anongotaura mwana wangu ari kuuniversity zvazodii kana wangu aripo mafoto acho uzoona mumafoto akubudapo manje mwana wangu aripo panhingi mafoto otanga kubvunza kuti uyu ndewangu here mwana wangu. Those things do happen. Saka that distractions aripo anoita especially kuuniversity in fact zvinoita wese as you go towards university isn't it? Because there is then more independence. Kana kumauniversity iye zvinezvi there is cohabiting. Ndiri kunyeverera kwakoma nevasikana ndiri asi kunyeverera baba namai vari kuti vana baba vari kuti izvo vana vari kuchikoro apa vakatokemba vari kutobika zvichabude masaimende anongokopiwa at the end mwana anopasa but munozoona the result now akuti achiva goal yake muzoona kuti haiwa haakani. Saka it is very important, especially pakuningirika parental guidance nenhinga nebonding. Okay, yekureviewa manhingi ndanambotaura yema milestones kuti let us review vabereki nemwi vana kwete ngoti hai inoda kungoita izvozvo chete zvakino. You have the right to say inoda kuita chakati, but you should also listen. No, the situation yavo izvi hazvichakangi. Ngatitarise kuti izvo what's the next better thing. Madivisions ndofunga ndataura nezvo
distractions do akati and aba pane lambotaura dissatisfaction nema provisions from home zvakataura kuti dzimba kumisha kwatinobva mumanhingi akasiyana ndo zvinokanganisa sireki especially vamwe vana kumanhingi kumauniversity achifunga dhuku akuzofunga kuti dhuku iri hariitisi kana kuti akauya zvake akagerwa musoro wake aine shoti yake ari kuona nhiki but mari yacho haana vabereki havabonunga vachiniki akutanga kutofurira and choice of friends ndeimwe nyaya iyo ndinofara vakomana nevasikana tichimuona muchiyamunhiki kuno kuchechi kuno pakanaka kuno kune ruponeso mabva kudzimba dzenyubvuma mauya panapa iye zvinoibva mutogona kupedza na2 part of your day is gone wakutosvika wautoconcentrata on zvinhu zvine chekuita nini noupenyu hwako negoro yako iye zvinomuka pamwe zvine zvachiri kumuka kana kuti amuka kudhara akwenya musoro ambotsvaga kuti izvo pabhesi ndepapi izvezvo it's happening. Let us do things which make us remain aligned to the goal. And we go to university, the last mile is the most dangerous. What is that? We get excited. Yes. Peer pressure ndio yatatu kutaura kuti vamwe vanonga vakagadzirwa musoro manje kuvakomana hazvisi zvebeauty kazhinji vanonga vachida kurova meno mamwe mabhibho aya aya kuti kana akuenda kumba anombobvisa vamwe vanotoita zvindi vachienda naro adventurism asi ziva kwakabva nekwamai. Yes. That's the most important. Zvimwe zvese zvika izvi hazvina basa kwete rekuti integrity tinoriziva paishona noti integrity kuvimbika pane zvaunoita whether someone is watching you or not. And someone who focuses on a goal genuinely is a person of high integrity. Whether someone is watching or not, honest and anatoera my good moral principles. Yeah. This is the opposite of hypocrisy. Hypocrisy knows that is. Hypocrite okay, to recap, that's all money, that's all but right. To summarize, I am going to close up. Do not forget your background. Pamusana pekuti izvo our goal inodependa nekwatakabva patiri nepatinoda kuenda. Parents are key to setting off a child towards a goal. Vabereki makakosha ipapa. At every milestone, the original goal must be reviewed as circumstances change. We are not supposed to be rigid. Tunofana kuchinja depending on the circumstances anonga awa. Parents must not always override children's choices, especially at O and A level result stage. There is need to seek guidance in addition to your own personal ambitions. Yeah. Usazoti hayi mwana ndakati kuda zvendataura kuti ndakati ndoda kuti uite dhokotera. Ende maparents tinofanira kusimba.
akusiri kusimba kwenyu. In fact, we have to be fair. Never know. So there vanofanira kutaura zvemarights chichi zvezve unozati vamwe vapainzi anongokurumidza kungoti zhe always track behavior in your child at every level when they come from boarding and consistently for day scholars. Take some time with them. Kana vanoenda vachidzoka every day kana muchaongorora matraits anochinja. Ndopaunozova kuti mumwe haasi kutongosvika kuningiwa chinhu kuchikoro. Kana kuti anoti 1 o'clock atobva chikoro chiri kupera na 3 kana kuti na 4. Ameno paanonga because apa kwanzi kuziva benzi kuswera nako kuchechi kwakanaka. Uya nawo kuchechi vane zvavanodzidza zvakawanda zvine munakire wavo. Saka indiri kuti vabereki kana tichida kuti kufokasa kuti vana vedu vafokase on magoals ndo zvandandinazvo panapa zvakakudzai. Saka totarisira kuti izvi tobatsira vana same thing. Vamwe havakozvawo inenge munogona kunge muchidzidzisana muchidii but please life inoda kuchenjererwa, inoda kungwarirwa, because sometimes we make very simple silly mistakes which distract us from whatever goals we have set for ourselves. Kupesera takutsika nyoka takuhwishura, in the end we just cry. Sarababa, the man,